Hello and welcome to Manass Chibanda YouTube channel, and I'm your host Kelvin Bidiot, as always, all the time. So today I am with a guest. Can I say a guest? I am going to allow himself to introduce himself. I'm going to allow him to introduce himself. My name is General Fire Colloso. Baba Junior Mukuwasha Murombo General wejo magwahya wa maproposha mapanja komani ya 13 Tanzania dizitata. That's my name. Those that I'm going. Saka iniga nchibudedza like full name or what doctor? General. I think it's just really safe to go to General Fire Colloso. General Fire Colloso. Yeah. So right. Imimi munoita 20 chi ya munoita hivi. Ndo inonzi spoken word pachirungu. Koshona. Ndo kudete mbashi. Ndo netembo. Yeah. Ndisanda yenso kuenda kuri ndavunza munonyora here kana kuti munongoita spoken word, you don't write, you just it's only spoken word. Kunyora spoken word inotanga yanyorwa. Mototanga manyora pasi. Inotanga yanyorwa nekuti pane word play yakawanda inoitwa. Okay. So unofana kutanga wanyora. Pane basi. And pampacho kunyora zvoda vanhu vakaenda kuchikoro. Yeah, pap. Good. Makagumira pap. Pachikora. Ni kuchikoro ndaingodzokera panoperera mbuva. Mirai. Kana mbuva yapera murodhi ndodzoka. Modzoka kumba. Saka indakagumira grade 2D. Palunch pabreak ndo pandakanzwa kuti no azvibuchabuda ngende mba. Oh. Yeah. All right, gatisiyane napo papa. Ndavunza mwamvunzo makatanga spoken word rini. Spoken word handina kuitanga. Handina kuitanga because spoken word yakagara itoriko. Ndikazongeiwana irimo muroad. Imimi makatanga rini? Inini? Imimi, yeah. Yeah, inini pandakazotanga, that was 2010. 2010. Yeah. Ndingangoti kuzonyatsorekodha zvangu ndazotanga 2017 but ndakatanga even ndichitori kuchikoro saka ndinogona kunge ndakatotanga before handichanyatsooziva makore acho dharadhara since ndirimuwo veteran vanhu vanozviziva izvozvo saka general matanga unyepa saka mufunga ndinonzi general for nothing. Alright, ngatimboti ndizvozvo chii chakakuinspire chakakumotivate kuti nini I've decided to do spoken word starting from today? Ina zvinhu zvinondiinspire ka nature. Okay. That's all. Oh, nature. So it's nature. Okay. Ndo panobva inspiration yangu iyo. Oh, alright. Saka imwe mvunzo wangu ndekudai so. You are doing spoken word. What are the challenges that you face when you are doing spoken word? Ma challenges aripo akati one day because spoken word poetry vanhu havainzwisisa especially muno muZimbabwe munomu. Vanhu havanyatsoinzwisisa and inonetsera kuti vanhu vanofunga ndeye vanhu vakaenda kuchikoro ndeye ma-intellectuals. Exactly. Of which hazvisiri izvo. Plus vanhu vane pfungwa dzekufunga kuti poetry inofana kuteererwa kana kuti maybe nevanhu vane mari kana kuti sei. No, haisiyo nyaya yacho. So iproblem yekuti pampacho vanhu havakufollowe because vanenge vachiita izvizvi zvodambika dzemashuwa dzinokanda mawaya. Alright. Yeah. Alright. Saka inini like ndinonyatsonzwisisa. Imimi you have been doing spoken word for some time now. Nguva yatiri band. Muda kusvika papi imimi kana kuti do you do it for fun or mudawo mari mchana or muda kusvika papi level pana munhu asingadi mari. Ndomubvunza wandingada kutanga kubvunza pana munhu asingadi mari. Aiwa munhu wese anoda mari. Munhu wese anoda mari. Saka obviously inini sinzi ndiri munhu ka zvofanira kunge zviri obvious kuti mari ndoida. Sure. But handambotanga hangu ndichifunga nyaya dzemari. Alright. But nenyaya yekuziva kuti vanhu vanenge vakudhimanda more saka zvakabva zvaita kuti tichitozopinda full time. Saka ndikapinda full time kuronda kusiya zvandaifanira kunge ndichiita. Ndichiita full time job kupoetry handiti. Saka ndofanira kuti ndichiwana mari from zvanenge ndanzi nevanhu chiita izvozvo full time zvacho. Alright, like mvunzo wangu wandoda kuvunza inini. Like I said, you've been doing spoken word for some time now. Okay. Vanhu vamunoshuvira kushanda navo vari muindustry like music industry and besides music industry anyone ndeupi? Vakawanda. Ndoda 2 jet, kana 2 kana 3 jet. Ndingangoti zvangu all of them but for now
ndinoda ini because inini ndinoteerera vanhu vakaita sa JP Japraiser. Yeah, Japraiser. Alright, ndambokunzwa muchimboimba JP. Baba Harare. So imimi ndakubata Japraiser. Baba Harare. Those people and exactly. Those people their music is much centralized on culture. Yeah. Zimbabwean culture. Usasiye talkie vibes. Yeah, especially talking like these days ndo zvakuita. Meno shona yake zvakudibisa. Hanzi pane mwe shona akudedzwa nzi mangu hanzi ndakanganwa but chama kuvangu. Chama kuvangu zvinongoreva kuti chama hwendengwe changurangura. Zvichire chama pkitori chirakakapkiti. Zibaramatonia. Ichicho manje. Vanhu vakuru. Saka tichitotaura saka alright. Ndo nyaya iripo. Saka vanhu vanosingazvinzwisisa, saka vanhu vanonzwisisa music yevanhu ivavo ndini. Nevanhu vamatarani zvavo. Because inorelate kune zvandoita inini. Alright. Because patanga interview kai, you have mentioned 3 important things, if I'm not mistaken 2. Nature, culture. Among like my musicians amatarani zvavo vanoimba nezve chinyakare chedu and muridzo especially these days after chirekera chinyakare tokita tata nezvake Japraiser tataura nezvake vanhu vanokubata ipapi pamasaisai. YouTube yakanzi General Fire Colloso. Then YouTube yakanzi General Fire Colloso official. Alright. Instagram ndizvozvo General Fire Colloso official. Alright. Saka vanhu vanokwanisa kundibata wongesa message papage. Then management team inokwanisa kuvabatsira. Alright. Maita basa vanongoida kuziva. Saka chimbopai nzwisa. Gatiti ndiri kutumira kumasoja. Alright. Ndiri kutumira kumasoja pasocial media. Vakomana munenge mandigonera mukatangana jamashawo atsiuyawo kumbofonera Mwari. Uyu ndo kutokasirira asati avhura mashanana mungashagadwa yokubhururuka mari vakomana mari musambotya mangosvika America bata tskwibidi mompa yake gumi msimbiti momubvunza asi kutskubudu haus kuda maikiti rova hweshiro nesere kwepfuti motogara muri vana pasemapostori pasowene kuti vakomana vangu vasika havazombotambi musasiya Skimbo naSparks nevakomana vaya kungwavha vakomana vazenge mbavha masvika masvingo mondibatira vomukomana abheo mauchimanga muchimuziva here sesabu kuvhara zipi vanozviziva here kuti kugara vakaivhura zipi zvinorovesa uduru. Maita basa General. Maita basa zingaiti. So there you have it, folks. The voice is now yours in the comment section below. Please tell us, what do you think about General himself? Colloso, Fire Colloso. Fire Colloso. Yeah, man. Go.